Ladies and gentlemen, tadzokanawo mtumwa Masango. Izvezvi maakudzoka pana baba public demand. Ndingoona vanhu vanenge vachingoti mtumwa wachiriko here, vamwe vanenge vachiheta, vamwe vanenge vachifarira, but chakakosha vese vanenge vachiteerera. Ndotenda mukomaziko toti muri sei? Tiri so. Munhu autarisire kudiwa nevanhu vese. Yes. Ukatarisira life yokudiwa nevanhu ka. Unoraramira zvevanhu. Yes. Saka unotarisira ngoti dai Mwari andiitira zvakanaka. Dai Mwari andiitira zvakanaka here, ndamuka here, ende ungodiwa naMwari. Nevanokudawo ivavo. Aiwa, praise God. Chakakosha kudiwa nedenga ndomawedza kasha. Uzoti vanhu vanotase vandishamisa kuti vanhu vanoona kuvenga munhu achifamba achifema musi anofa ka. Anaka kuchema. Fanike tiri kuona pakafa izvezvi Pinches. Ndaona rudo rwakawanda. Nwamanga singaridze music yakatanga kuiridza. Asi zasochinzi vanhu garai muchingofarana chiri muri wapenyu. Kurova kuti kuti vana vamwe vanhu akatomutanga kumisa pastatus nokuti musiwo. Kuona. Saka manewspaper achinyora nezvake. Takasikwa sina Mwari. Ndopatopika. Totanga kuda munhu afa. Ndopatopika. Ngoda munhu achiri mupenyu mukomaziko fana ngokuda chiri ndofana mbokuse pastatus mukomaziko chiri muri upenyu. Ndopandiri kuti ndakaona manewspaper vachimushanyira. Ndopatiro ana DJ Sparks vanenge vachishorwa vanga vakamuita taurai Pinches vanga vakamuita interview kare wakazomuita musokufa. No, vanga vakamuita manewspaper ndo makaita rini interview yaPinches 3 years ago. Asi takazona manewspaper nemakambani nevanosvitovatori venhau vakazara kunhamo vachinyemedzera kufara chaizvo. Kufarira munhu afanzwa mwaifara pochiita nchekuti vamwe vangasinganyemedzera kufara pamwe waifara nomwoyo wese bhozi ndasachiri vanhu ngatingodai munhu asati afa. Saka tati zvakafanana panapa vana mwatanga umwe munhu anoziva kuti Madza Masango vai vakamondibatsira ndakatoyambuka andopona kureva kuti vanhu zvinhu zvinoitwa nomunhu mufana kungozvitenda kana zvichingokushatira usashore ngozvisuduruka pazviri. Yes, vanhu unakiwa nazvo ita sezvo unakiwa nazvo. Saka tenda. Asi tiri baba hatingazoziva hedu mutongo waMwari. Asi I believe pane zvamunoitawo for vanhu vakaita sevaimbi vekuti vanogara vari paroad oro vanogara vari mundege, madhiraivha emagonyeti, madhiraivha emakombi, mabhazi, vanhu vanoshanda mabasa ekuti road vanopedzisira vaijaira kuti changu chimwe chinhu vachaona chinhu chinodawo nyasha dzerwendo. Ora chinoitika ndechekuti unoziva kuti nhau yeyeyi rwendo unofana kugara pamunamato. I know last time Pinches akamba ichichikwanguka. Ndakatomboti akamba ichichikwangu achimbouya nevakomana namushandi washe vanoimba mushandi washe vanzani uyu mukomana wekuimba mushandi washe vakambouya kuchichikwangu nevabatwa Jehovha matezi acho achitaura kuti ndamboita accident muroad yekuenda kuKaroi anditeka achitonimavanga aiti mutungwa ndaita accident ndikatomboitawo minamato anditeka. Saka kureva kuti uziva kuti havasi vanhu vaMwari chete vanorwiswa. Iwe paunofamba paituti vanhu pavanofamba vanotorwiswa baba. Kune mhepo dzasatani diabolo dziri serious. Inokuti mota inogona kuti chiri utori correct. Mota inogona kuti nguva ine one way tosvika itoite yosangana newe. Vamwe vanozoti havo rufu rwaMwari, vamwe vachitova zvangoitikawo ye. Kuno rufu rwaMwari runogona kungoitikawo nenzira idzodzo bhozi Mwari anenge akatonga nemutongera yayo. Asi kwozotiwo kana ari munhu anenge achizviita kuna vanhu vanokondorora baba life yevanhu. Ndosaka kachitaura kuti varoi variko vari serious vanokonzesa maaccident. Kune satanism irimo murodhomo. Saka tisoita sati madhiraivha magonyeti this year magonyeti ndikuona magonyeti akawanda akubuda pafacebook apo wainzi vanhu adona aita sei anditeka. Inoti vanhu kana vachienda kumigwagwa ngatiwane nguva yekutora minamato tofamba neminamato. Aino kuti vawese havasi vanotenda minamato, vamwe vatenda kudzin'anga. Saka kuti munhu paunotenda chingoone protection pauri. Izvo tomboshanda nezvauri kutenda izvozvo. Zvauri kutenda izvozvo. Andokona. Umwe anotenda anointi mweyo nditeka. Saka kuti ngavafambi ngavange vane zvinhu zvavanotenda. Kuti kana wakaona chinja unotenda Mwari anokuita zvakanaka. Sango rarama seshiri. Yes, that's why kuti vakuru vachiti kuna chibuda mumba unofana kuwana nguva yekunamata. Two, sometimes futi vazhinji tona kuzimanikidzira rwendo. Dzimwe dzenguva popa kushamisika kuti vamwe vanhu ngakatombozvirota. Ungotorota usati vazhinjika chiprofita chikuru isitosisari toprofita. Achiprofita chikuru chiri kuhope. Hakuna accident inoitika kazhinji usina kutoirota. Manje tikaenda paTikTok ka tinokubva tanopiwa dudziro dzimwe dziri fani. Ndasati vanhu vanotamba nemweya waMwari kazhinji kacho. Saka uchiitika nchekuti chiprofita
chotangira kuhope mumwe munhu unotorota uchichodzingidzwa nenyoka ubva wati dzingizwa nenyoka ndadonhera mugomba asi obva wata action yekuramba uchienda kupi kuti wapotonzikana uya kumusha woti aiga nditoenda kumusha kega ndingoita aiga ndingoenda kumusha ndipo unozonza kuti munhu akati accident akatofa yes andikuona inyaya yekuti dzimwe dzenguva unenge washora zvawarota isi kuti izvi ndikudzi sound tiri pana palive yedu panapa kuti wakaona warota hope dzisiri right tanga wapfugama unamata utombokanzera uende rupi iroro kumhanya kusi kusvika vanhu vobva vakoshetse hope bani mungatarisa mubhaibheri vanhu vakuru chaivo chaivo zvinhu zvihombe zvaitika mubhaibheri chaizvo ana Faro vairota hope. Wotarisa Josefa pakazopromotwa mubati wewaini yaFaro neaibika chingwa chaFaro, vanhu vakarota hope. Ana Nebukadnezar vakarota hope. Izvo zvagara zvitorikwa ndemapaona nditeka. Saka isi kuti sisi vanhu ngavadzidze kuti hope chinhu chikuru. Hana kuti yakaramba iso kuti Nkomasigo andidedza kuti tisangane mutauni. Ndonzi anangu chingorova sondo. Kuti Nkomasigo njazo ngatibate nemangwana. Kulai padeni. Yes, kulai padeni. Kuri kuti pane zvinhu zvatoitikawo paya. Yato report. Saka vanhu vanoshora zvinhu zvakadaro asi kuti sisi vanhu ngavagara paminamato. Vanhu ngavapiwe minamato. Vanhu ngavange uzati unongona zvinoitika ziko zenje kuti chi. Tona wafamba 35 munhu kana 36 kana 10. Pakati pene mumpango watewa munhu 1 nemhepo so inoona kutera. Inokonsa dambudziko unogona konsa rufu pamunhu pano vese. Saka kuna kuti zvinhu zvezvi zvikunda kugara. Ndakaona even by accident iyoyo ndakaona Blood Giant vakaponeswa chaizvo. Ndakaona chinhu akapona. Aita ndakarohwa ndakadzonda kaenda kusiti kumberi ndakadzoka mashure asi kuti akapona akusungwara kwake ndiMwari. Ndimapona. Saka Mwari kana Mwari ati no dzimwe mumwe angasazikana kuti atori mupi atori mu list members yandite bendi yakanditeka. Saka kuna kuti chinhu ndikapa kuti kuna vanhu vanosimudza mepo baba wariko ari serious. I know the last time inini ndikambenda ku South Africa nebhazi by road nditeka pane makore. Inoti madriver yanitanga atombopaka bus kuti vabiri ngatitese ngatinamate. Kuva kuti inasenda mbona itiwa pira bus omboti ngatimbopira kumudzima ndikatindese ngatinamate. Kuva kuti munhu iwo ndiye unozoziva ndoita zvipi. Asi kunamata kunotodiwa. Kwete kungofamba murima. Alright, ko ndo imwe nyaya inotonzisatsisi yana Chiuma master makainzwa. Yekuti vakatsika munhu anditeka. Zvezvezvi zvinoitika ndechekuti ndo mhepo nomiedzo. Dzimwe dzenguva asi ndiye ane problem. Dzimwe dzenguva munhu iye angu nakatosimudziwawo mhepo. Pozoti munhu akasimudziwa mhepo ka imukombadziko mundotsika munhu imimi. Asi musina suppose kudotsika chi munhu atosimudziwa chi mhepo. Zotoaffecta iwewe futa ndikuona. Saka kuti mhepo iwawo iwo ngosingadotsika munhu asi munhu atouya atonzi asafanira kutsikwa nemotikari poza asimudziwa mhepo kuti afanira kutsikwa nemota. Kuti munhu iye atosimudziwa mhepo kuti achasangana nomumwe munhu anditokana atotsikwa nemhepo atotsikwa nemotikari. Asi kazhinji manje chiripo nje inyaya dzenzi chizoitika poda kuti vanhu vakutsikwa vakawanda munzira mungomasiko. Asi dzinozoda kuti nyaya yezita remunhu chete. Cheka naimi makatsika munhu tonzi zvese zvazara Sparks atsika munhu. Asi zvisati pano vanhu vatsikwa vakawanda. Zvinenge zvamboitika. Zvinenge zvamboitika. Sasa ino maZimbabwe nzeka tinotora dzimwe nyaya tichizikoshesa pazvinhu zvisiri izvo. Ende hakuna chinofadza kunzi munhu atsikwa. Ende hakuna chinofadza kuti munhu atsika munhu. Zvinhu zvatoitika tsaona. Alright. Pane nyaya sungazvigara zviri paminamato. Alright. Ayo, toenda panyaya yandakaona inonzisatsisi futi but iri kubata vanhu vanoshandira pachivanhu. I don't know if that is standard practice or not, but pane mukomana akabatwa achitaura iye kuti vari kutumwa kuti vanouraya vanhu. Makainzwawo nyaya? Ndakainzwa asi chinhu ndikazonche kuti mukomasiko ukuona kuti mukomana wewe ndichitarisa inini pfungwa dzake hadzichatoratidza sepfungwa dziri kushanda. Chikonzero kana pana vanhu vakatouraiwa vanenge vakagadzirwa zvataitaura last time kuti pana vanhu vanogadzirwa. Kandi munhu akakutarisa nemaziso ako anditeka kureva kuti munhu iyeye anoramba achitenderera mubrain dzako. Munhu angouraiwa ngehuku. Yes, ndokupanza. Yes, munhu iyeye munhu anobackfire baba. Saka kureva kuti munhu iyeyo chapasa kuti azosvika panguva dzekuti abatwe atanga kuti kuhumana wega ndakauraya nhingi ndikazoita zvakati kureva kuti inyaya yevanhu vanenge vakauraya mhepo yendi yakupfeka papi paipa nditokuona. Saka kuona kuti iwewe dzasinoita kuti kuona kuti vanhu vanoda mari nenzira dzisiri idzo. Kutsikana nehonda fit yaunayo.
kutsikana Wonder Fit nekasikoro kaunenge unako maichipisa chaizvo Wonder Fit. aiwa unoti ana kuichipisa iri right tuidza kuti pana umwe munhu uzati panonzi munhu akadhiraivha Wonder Fit onzi munhu aita denda pinda muGD6 denda pinda mubenzizi wombombe andi aiwa kutsikana zvaunazvo chanozotsanangura zvonyaya yekuti ana kuichipisa Wonder Fit asi ngedzotsanangura nyaya yekuti munhu ngatiende nezvaanazvo inyaya yekuti pana vanhu wandiona kuti vanhu vakusvika pakuuraya vanhu kuda kuti vanenge da upfumi kuda upfumi kwati ropa remunhu iro ruda kushandiswa paupfumi asida kubvunza ngomazigo utodyiwa shuwa mari kuti ndikudya mari yeropa watouraya munhu kuti ndikudya mari vanhu zasoiti kuti ati vanhu haurayiwo zvomangazvoti munhu angourayiwa ngehuku yes zvino backfire zviye baba saka zvezvo ndikatonda pamukoma naye zvikadza zvinhu zvevanhu vakatouraya vanhu vaya kubackfire sakura kuti vanhu haurayiwo zvese zvese baba right hanzi naProfet Makandiwa pazvinhu zvakadaro chibva masunga newacho aiita sei aimutuma akamukaona nyaya yanatapiwa makore chichinei tisiri kuona n'anga yacho yakavatuma right andimukuzoona chinoitika ndechekuti n'anga inofanira kutosungwa bhozi ndiye akatuma vanhu kuti nda ropa vakauraya makauraya asi niye akatora ropa rachifutirika anofanira kutosungwa saka mutemo wemanje zvinhu zvazvo vanhu vomutemo sarudzo zedu zvinofambawo sewo sevanhu vechi vemutemo vanenge vaita zvinhu zvavo zvakudhipenda navanhu vomutemo asi soita sekuti inini ngomazika ndikakutumai unouraya vanhu kakureva kuti ndini wonzeri ndikupaona asi imimi kukushandira kwenyu kuchitendero chenyu hakuna here nyaya dzekunzi madzibaba masango vanozotuma munhu kuti anouraya munhu ndopano tiri kuti baba handingarambira hangu vamwe asi zvinhu zve zvakadhakwa ndipano tiri kubvunza kuti unorarama uchishandisa mweya wavanhu handiteka uchishandisa mweya wafi uchiti mari ndisandibvunza mari chinonaka here ainake ngomazikuona tasati vazhinji mabhizinesi ino kuti kudhara mabhizinesi meni vazhinji aichekeresa vanhu vangani vamuri kuona mabhizinesi akuendera mberi hapana bhozi chinhu chese chine ropa remunhu mukati achina kwachinavandozofa vachitambura nditeka mashopu acho anenge achitange mahozi munhu ndipanonaudedzera kuti yes ndipanoona munhu audedzera kuti ndiri kuona vanhu vakafa nditeka vanhu vakatourayiwa vanhu vanenge vanopikifaya andimukuona saka baba akamusamudza munhu anongorova chete asi patiri isusu kuzvinamato kwedu ndepatiri kuti isu kana kune vanenge vachiita zvinhu zvakadaro anditeka mwari anovatonga chete usati azivati anzi nyanga iputiwe mubepa inoputisa bepa chete asi ndida kubvunza ipapapa vanhu vobva vandoziva vaipomerwa urombwa vekuti mazuva aya vanga vaine mashopu vanga vaine marori vanga vaine mari vanga vaine chii then zvozoti mbombombo ukapinda mudzimba dzavo idzodzo kana chii mune kamwe kahwema kamwe karima kamwe kanenge kautsvina maraitsi ashande zvinhu opopo chii chinenge chinyatsoitika right unoziva kuti vazhinji vanogara nezvidhoma handiteka zvidhoma hazvitombogara muno light unenge wakaromba 2 havavhure mahwindo futi vanhu nhau dzamukutaura handiteka idzodzo inyaya dzokuti vanhu ivavo vanenge vapfekwa nemwe spirit yavanhu mwoti mweya wakugara mbamopi imomo andimapaona yes kudhara vanhu vaiti ivo kana usina kuromba hausi murume waitonzi uri mbwende kana usina kuromba wanozati vaitoti vanhu pavanosvika vachitoungana che vaita nyaya dzavo dzavanoita vaitonzi une nyanga here unzi handina nyanga unonzi uchiri mufana nditeka kureva kuti chiro sabhuku chai kudhara aitova ari sabhuku anozvidhoma nditokuona saka kuona kuti kureva kuti yange iri culture asi zvinhu zvakazoramba chisarira kumhuri dzedu andikuona tasana kuti pfuma isiri yeurombwa inoramba ichienda kumberi basa isiri reurombwa rinoramba ichiverengwa anditeka because rinenge riri basa rakachena zvamwara hazvidone zvokumhanya yes asi unogona kutoshandwawo futi nevamwe vanogona kukushanda because kune vanenge vana zvikwambo vanogona kutokuhwisa futi kusvika zvinhu zvako zvedonhera pai pasi chero zvamwari saka zvida kuramba zvichingoitwa munamata asi usi kuti vanhu makaona dzimba dzakadaro kuna dzimba idzi dzaane mhepo yeurombwa dzinorema even mweya waunofema imomo mhuno dzako dzinotorwadza ndakadzipinda dzimba dzakadaro makonzo anenge arimo makonzo anenge arimo mamba imomoso siri zvega ndiwo zvanditeka kuri kuti zvaane mweya wafi wapo tasonyati chero vana vacho vazhinji vacho vamwe vacho vanopesa vatenga vana asi vakadzidza chaizvo bongwa nemari asi vana vanopesera madzungairwa so andoko zvafanana nemunhu akakura kuchikoro kana kuti vazhinji kuchikoro indino vamwe andaisi wangu area kwedu handisita vangu mazita
area kwenyu vana vaitora manumber 1 number 1 2 anditeka vaita angari mugrade 1 aita number 1 ari mugrade 2 aita number 1 ari mugrade 3 aita number 1 ari mugrade 4 aita number 1 mugrade 5 aita number 1 vakomana vangu vari 4 5 man vese vaita manumber 1 andi akunai vakunda asi zvakatarisa takomana vavoka bozi vaishandiswa mushonga andokona vaishandiswa mushonga wekuziva vanoziva pane mushonga wamwe vanoshandisa mushonga kuti mwana avhurike njere asi mangwana mushonga unoafekta chi mwana iyeyo vana ivo nanhasika ukaona vanoswera vakagara mabhiriji so asi vakapedza kusvika ele vakasvika andisika vakapasa hapana chavakafoira asi zvavakaswera vakagara mabhiriji so mapepa anawo isu angati magate 7 tingofoiraita panamba 30 takutofamba itoti shaende utisakurira kumunda kwangu andikuona sati kuti isusuka zvinhu zvese zvinoda kungoisa kuna mwari kuona kuti the end of the day ukambonana nemaafrican mubva chiekitwa mushonga inotanga uri powerful unopedza wata sezvawo waneta kureva kuti zvinhu zvese vanhu ngavadzise kuti zvinhu zvese zvakaiswa mwari mukati chete zvinofamba right sasora nenyaya mbiri chete panapa ndiri kuona pane nyaya yemukomana akaurayiwa kusouth zvanjinzwisa tsitsi kuti South Africa ndabvira ndakufarira nenhau idzodzo kuti kunoita ngekusina hurumende mota inoenda mberi ichienda kumashure ichitsika munhu in broad daylight ende munhu iyeye otonzi ari kutsvagwa makaiona nyaya nyaya ndakaiona mukomaziko yekusiririsa chaizvo tinoti vanhuvo ngavachema vanotarira nditeka asi nyaya iripo ndeyekuti vanhuvo vaimanje vakakasira kuwana hembe yemunhu iyeuye wekugana magetsi magetsi munhu iye anofanira kutombodzungaira magetsi iyoya boziona kuti munhu iye akatsikwa akasitomuka kudai akatarisa munhu aimutsika kuira kuti pane action yakatiitika mumazivo pai kana kuchimuka ngozi akatoona saka kuira kuti pai kana munhu iye vakakasira kutora hembe yemunhu iye uya uyu vakauya nayo like zvakandikaita ini ndinovabatsira zvichifamba yes and even vanhu vari musimilar problem futi vakaita sematambudziko anenge iyayo zvinoita zvinoda kuti zvigadzirwe munhu yopfuka zvake baba zvokunzi mugana ba zvezveza zvina basa zveshe baba andokona zvokuti mugana ikoko tanga afana kufana same problem yakaita munhu kunza ndisakaonzi chinzi wakatema munhu nedemo newe uchatemewo kureva kuti iye afana kuti ambomutsiwa munhu iyeuye munhu afana kungovigwa ba munhu yengonzi angovigwa unge totongoiga dombo kudai afana kutombozvinofana kutomboganduka ndokuti vanhu vazive kuti isi tinoshanda asi chimbovatsura ikaningi vana vezimbabwe vari muno muzimbabwe nekusouth africa hanzi naapostle TF Chiwenga mukadzi wemunhu madzai emheni icho chakatogara chichokwadi ukambona kuti mukadzi wemunhu haasi wokutamba naye mukadzi wemunhu baba haangobatwi mukadzi wemunhu habatwa dzasai kwese tikuisa malokusenda iyoyo ndo zvakanaka zvekuti zvinonhake munhu angonamirira ipapo anditika mumusangana asisazotema hako nedemo oziva ndo zviripo tsika nemota ungomusiya ake achimbotambudzika anditika kwete pane kutsika munhu nemota nditopona like iyo payapa unenge watoraimu ngozi asi kuti isusu manje ukaisa loko mukadzi wako futi anofanira kumbopfidza zvafana nekufenza musha wako wafenza musha wako isi turi kana tafenzawo misha yacho anditika ngatichiisakure zvakanaka titopona bozi unofenza musha yobva enda kuingire ndogara ku 10 years yoti mukadzi achanorarama vanhu anenge achitemba kuti vane ma40 yobva kuti mukadzi akavinga 40 aiwa mukadzi awinge 40 baba mukadzi awinge kudya baba anenge murume ngozvinzwa anovinga murume saka rume achifuti kuti ngatizoone time nechi asi handi murume kupa mari nekutengera hembe nekubatira rendi komaziko zvizoitai kuno mudzimai wenyu izvozvo munoona mukomana wekamera akagara kupo serious ndipatotisi vanhu ngavasimbiswe musana mukomaziko anowani bozi komaziko zvimwe zvinoitika zvokuti kana munhu wane mari ka munhu anenge akutoona nenge mukadzi wake nenge hanzvadzi yake utonzi nhasi unotonza mukadzi wemurume aita kuti nhasi ndakaneta afrakabhasi iye murume abvumirwe here kuneta aiwa iwe mukomaziko iwe kuneta kwekuita seko shanda yes andiune mari here mukomaziko mukadzi haana kufambira mari chete ba so izonoti wamwe wakadzi unoona nemagarden boy inyaya yekuti iwewe murume anenge akuzviita chisarad stereki ainoti varume vachinji vane mari ka vanoshaya nguva zhinji nevakadzi vavo izvo ndizvo nditovaudza chiro chitoona panapa vanoshaya nguva zhinji nevakadzi vavo nekushaya shungu nemukadzi vakanditeka saka mukadzi anopedzisira azoita zvese zvese imwe chenenge sitori problem yemukadzi isu varume vakadai sevangomasikoka ngavamboya vachimbototsvagwa kwatiri ukanditeka
murume cheche ari nomaongo maziko ka zvafana chero manhero cheche nomudzimai wako mumba ukaitoka 3 kana zvakapika musi wacho yoyo ka 5 zvakapika chazvisharifa kwete kuti murume ane mwanzi aka1 ndoda angu ka1 pawiki aiwa wakaroyiwa arika akaroyiwa baba akaroyiwa baba saka mufanira kujoina dare remachinda rikuitwa naPatisani naEvangelist Marufu uro munogona kujoina dare remachinda uri kuitwa naApostle TF Chiwenga kwangu chinzi anzi murume asati ambobvisa mukadzi umhandara akaona mombe zhuri aiwanza anonzwa tsitsi anzi anotanga chachema because haana chinhu chaakambourayawo muupenyu. Alright. No. Zvezvo zvagara zvinoitika handiteka. Chinoitika ndechekuti dai tese taiti vakadzi vatinawo mudzimba umu takati ngauya apapa takaona vakadzi vavo dziri mhandara togona kuwana 4-5 varume handiteka pa100 handiteka togona kuwana 4-5 pa100 nyaya yekupedzisira yatoda kuti dzimba dzinoparara baba dzakadai kwaratita zvakanaka iwo chingogudzikano zvawakatowana aiwa palast video ukamboona kuti handoda kuitiza nyaya iyi wakaenda unopinda mugodhi wakaitorokurokoza mugodhi wakatoona wakachirwa nyaya mandara dai machiisiya dai maisiya. Alright, last nyaya yedu ndaona muprofita mukuru Dr. Pastor Ian Love vanenge vazoenda kunotora chipo chavo atoti makorokoto kwavari handiteka makorokoto kwavari inzwaka nhamo yemunhu airambiwe sadza baba nhamwe munhu airambiwe sadza baba ndoda kuyemera vanenge vaitira kuti anzisa tore mota dzanhingi musazodai handiteka iye pamwe akutodhiraivha uprado right andida kudhiraivha bango ina ndina ndopiwa handiteka ndonzisa ende kutora ndokuda kuti saka ina handifire zvandifire kazvepanext door iri so pare ndafire dzepanext door iri mwamazigo chendika njokuti vanhu zvakafanana kuti ndakaona mwachituka chaizvo kuti usatambire mota idzodzo handiteka nokuti dzakati aiwa inzwai kuipa kwechimwe kunaka kwechimwe apaona kuya kuti iwe wakaita nhamo kwako kuya kuti kwangu indonzi ini musajanisa nenyama nokuda kuti panext door pane nhamo aiwa nhamo yemumwe airambiwe sadza anopaona plus vamwe vanenge vachiti weeknew dai atora mari iyoyo aendesa kuzvipatara chinoitika ndechekuti isusu kufunga kwedu handiteka iye kana ane pfungwa idzodzo wachadziita boza tikatongera homwe yemunhu kuti ngaadai maadvise akanaka anenge achitaurwa nevanhu boza vanhu anenge vachiona zvinhu zvichiita se mararami anenge tichinge tichiita handiteka kuti ano mari yeshu ikatenga mota 1 tikaenda tikatora tikadai tikaisa mushonga muchipata handiteka asi manje zvinhu zvezvo hazvingoitwi ngoti wazviita nje zvote zvine procedure zvinhu handiteka kuti usvike kuti ndatoterawo mushonga ndaidai kuya kuti acheresana mapepa kuti achienda kuna vatungamiriri vachiva nemira nezviri zvipi nenyau dzehealth zvichafamba zvakadai asi kuti isusu zvakakosha ende usati vanhu pasocial media mazano pakanakira kuti pano adviswa zvinhu zvakawanda saka iwo tikuona kuti zvinhu zvazhinji adviswa apa zvinhu zvazvinhu zvakanaka zvinhu zvinhu zvakaipa handikuona nditi saka isusu kutedza isu hatiteerere tutesa zvinhu zvakanaka kuya kuti chero panorayirwa vanhu iwe pafacebook mazano amwe utamba sina kupfeka toda kuda maviews chete kuti wawane mari saka iwo ndono iri picture riite bai plus iwo vanhu vanofanira kungofunga wega kuti picture rinomboposta ndakadai richaonekwa nevanhu inehama dzangu dzimwe handiteka asi munhu angotsvaga mari chete ukuona kuti zvinhu zvakaipa zvari kutoita izvozvi handiteka asi ndikukurudzira vanhu kuti isusu chakaipa chese mukomasigo hatichitambire chakanaka tochitambira kwete panorayirwa vanhu anzi unotarisa zvakanaka zvakaipa unokanda kusaidi panorayirwa mwana washe muranda teerera handiteka saka kureva kuti isu nyaya idzidzi handikutoti nini vakatora mota dzavo kuruva mwari vaite zvakanaka handiteka avakomborere ngavakomborere nadzo handiteka asi isu tikutarisira kuti zvichemo zvevanhu zvichatambirwa zvichatambirwa handiteka like already ndakamboona chimwe chipatara mechikutaura kunzi uyai kupi uko murapwe mahara handite ukuona nditeka saka kuti isusu zvakawanda manje zvipatara zvezvezvi chakaitawo kugweru chaitawo kubulawayo munhu wega kutirafira pabulawayo kuya kupi kuno tomboti emergency yaitika kuti munhu aita accident kubulawayo obviously akangomanyawo chiri kubulawayo padhuze zvakuita sei zvakutomeka sense kupindura chiriko kudhari wenu uko chiripo kweduko titomanyawo kudhuze kupi ikoko handimapaona ka because mumwe munhu anotoshaya kana usati
ndaimboramba ini kuti munhu anoshaya dolari kumusha life yekumusha takairarama baba munhu angu anoshaya 50 cents yeche kuti akwire kumusha atitorina madhora munomu ukoona saka chiri panjira kuti isusu pata zvakaenda mudhuze ka zvogona kutibatsira ndopaona mwari otitira zvakaita se zvakanaka anomapaona yes asi isusu tiri kuti isusu mukomasiku vanhu ngavauye kuhari yeyo ngomasiku hari yerusunungu nhasi ndaona wangu wa3 wabva kubotswana wafambira nyaya dzehari iyoyi yanditeka vanguya dziri boys akati hataya kunopfakidzira mapictures nenhau dzedu muhana nditeka saka isu kutaura kuti isusu vanhu ngauye kuhari ngomasiku funga vanhu vakaiona isu hatisi kumira mukomasiku kuti back to center hatisi kumira pakuti chivi ngachiji mwene wani wacho saka tiri kuti isusu vanhu ngavakomborera panapa mukomasiku panapa program panapa komborera vanhu vakawanda pakomborera vanhu vakadasi wakawanda sangasana mukomasipakisa tokutoti zvinhu zvawafambira zvakanaka kubudidza reparapa chiropota javha yekunonoka asi chauya mashoko enyu ekupedzisira mutumwa mashoko ekupedzisira ndiye kuti vanhu ngauye vabatsirwe vanhu vakomborerwa nditeka mwari vaitire zvakanaka saka ndikuti parugare tiripo pahoride panapa vanhu ngavadhiraivhe zvakanaka vanhu ngavadhiraivhe zvakaita zvakanaka musamwe doro modhiraivha manga madoro madhakwa purisi tsaona dzinotowanda apo mototaura kuti varoya tiroya futi vasina kumbokuroyai ndiwe gana wandizvikanda zvinda zvikanda mubhiri chinotowandakwa saka vanhu ngavamire kudhakwa like nkomasiku nda kuti mumire kudhakwa futi anditi because tichiri kukudai panapo aiwa sparks anga achibvunza nyaya dzembudzi dzake saka tiyati ndine mbudzi dzakawanda ngomasiku da timuzena mukona tanzwani kupromiswa aiwa handika mangwana handika tinouraya hatichizvidere sparks kana mangwana mchida kati manyi tinouraya because ndine mbudzi dzakawanda kaini handakanzwa mune 1000 ndakatonzwa nemumoanonyebasvika 1000 zasvika kuma 300 makutya kuroyiwa aiwa isalishe kuroyiwa mukomasiku zasvika kuma 300 mukomasiku handimangwana saka totenda tichivhara ka hanzi naapostoli TF Chiwenga iwe unenge uchinoshandirwa pamasowe nemupostori ari kunhuhwa mukanwa asati ambokwira ndege uchifunga kuti zvinofamba here saka nhasi tangoda kuyazoratidza apostoli TF Chiwenga kuti mutumwa masango havatambure tavakuratidza bhutsu yavakapfeka iyi ndo exactly bhutsu inonzi Christian Louis Vuitton ndizvo Louis Vuitton inoita mari bhutsu iyi sheriff ini ndakaitenga 1000 US ndakaitenga 1000 US ndakaitenga boss ndakaitenga ku South Africa 15,000 rands pa Kempton Park pamashopu emaNigeria so ndakaitenga 15,000 rands 15,000 rands madedzi changa iri 1,000 US andifika vasingazive bhutsu iyi itaridze futi vasingaizive bhutsu iyi kai pakafa Jinimbi ndandanayo nemadedzi ndakaitenga yangu iyayo ende vandochiziva nawo chiro kana paairport chero ndetera ningiri nemadedzi ndakatenga bhutsu yangu ini ndo bhutsu yange yapekana Jinimbi kwete iyi Jinimbi yange iriyo white yange iriyo black mandikuti type iyoyo zvasiyana nedu mapusha aya atakatenga Mr Price chetika ngomaziko zvanzi chekuti chingomaziko kwese kupfeka zvako anditeka asi tongoti isusu achiwenga ka anzi apostoli Chiwenga ngavasazoti saiza ngavasazoti saiza ndege dzotodzikwira wanditeka vanhu zvavanotoziva izi the two chetika nzonje kuti chingomaziko uzamuprofita ari pasi pemuti iyoyo chera chinhu wake mukamwa ka anopange paanogonawo munhu saagona munhu akatanga achiita sei achigona saka isi zvakafanira nditori panapa chero ndakapfeka zvandikapfeka andifanira kusaiza asinawo chaanacho munhu ngawasasaize hamukomasigo mino pane zvandichavarongera ndotenda maita